Mangwana ni maZimbabwe kwese kwamuruku. Muchi subscribe muchi terera zvese zvatiri kutaura izvi. Imi ndimi mune chance yekuchinja zvinhu izvi. Imi mayuthi ekuZimbabwe imi. Ndimi munofanirwa kupinda mastreet muchinje zvinhu izvi. Future ndenyu iri kuurayiwa iyi. Ndozvo zvandoda kutaurirai pano. Kwese kwamuri kutaura kuti kuri kuchinjiswa zvinhu. Mayuthi ndo anochinjisa zvinhu. Zvino mayuthi ekumusha kwedu it seems like muri mumagwara. Muri kuregera nyika ichiparadzwa imi muripo makatarisa. Ndozvaari kureva munangwagwa uyu. Ari kuti imi muri magwara. Ndazvaari kuita zvazvibvumirwe kana bichana. Munyika ine mayuthi akawanda kudaro musiri kutora action. Tarisai kuti kuKenya achinjisa ndiani. Ari kuchinjisa zvinhu izvi ndiani. Mayuthi. Imi mayuthi ndimurofana kupedza nyaya iyi. Hakuna kwamunoenda nazvo. Ya, isu tiri kutaurirai kuti tenge tiripo tichikukuzai chat. Isu hatisina sipidhi semika iyi. Imi mune sipidhi mune zvese. Muri kuregera nyika ichipazwa. Muri kuregererai nyika ichipazwa nematsotsi makatarisa. Hapasina chekumirira, hapana chamunomirira kusabuda apa, hapana. Hapana chinombobva chakakunakirai kana kaganwai kusvikira matobvisa matsotsaya. Ati muri kunzwa zvaari kutaura. Anotaura kuti hanzi anenge asimudza musoro wese, hanzi ndomunyisa kudii kudii. Makambonzwa purezidendi anotaura izvozvo. Ndiye anotoa encouraja vanhu kuti vatyorwe makumbo kwazvo. Iye imhondika iyi haina kumbochinja. Teererai mazwi ake. Yanzi anenge ataura, yanzi isu tinobva tazobudai. Makamboona zvichitaurwa napurezidendi here izvozvo? Ndiye akatuma vanhu kwese kunopondwa vanhu kundiyei. Ndiye anoitisa zvese izvozvo. Zvino yasvika nguva yekuti zvinhu zvacho zvichiuya mumba make. Ndizvachiuya mumba make. Tarisai zvaitwa kukinyoko kunovafanira kukinyoko. Vapisa zvese nendege yaruto. Zvese vapisa zvese. Buda ngwagwa ndiwo kubata kuisa mubhara zvakaitwa Samuel Doe, this terrorist. Hapana kwamunosvika naye. Muchasapota makapera mabvi. Hakuna chinochinja. Nemusatana aripo. Tarisai zvaari kuita by human rights abuse. Evana veZimbabwe vari kudetainwa vachiiswa mumaprison for nothing. Muri kuti zvisataurwa izvozvo. Ticharamba tichitaura chete. Wakaipa wambofa wakaita munhu akanaka iwe. Hapana chekumirira maZimbabwe. Takataura politics dzedzapera. Nyaya yapo pakuda last push yekubvisa munangwagwa mugovernment. Imbavha. Itsotsi zvese nevana vake. Ndozvinhu zviri kudiwa. Tarisai kuti Chivhayo achiri panze sei, haana kana macharges ainawo. Why? Because iyeye akatorwa iyeye naye munangwagwa nevana vake naadzimai vake vese ari kubva ataura zvezvino hazvaparara. He is the key. Vanhu vese ava vese vari kuzviprotekta vese imbavha vese. Imunoti nyika yaparara neini? Nyika yakaparadzwa nembavha idzi. Ya. Inzwai speech yari kutaura kuti hanzi anenge asumudza musoro tinobva tamunyisa. Musachidzidzirwe nembavha. Iyo mbavha ndiyo inofanira kutonyiswa. Iwe munangwagwa ndiwo tichatonyisa. Ndiwo waparadza nyika iwe. MaZimbabwe musachidzidzirwe hende inaye munhu. Itsotsi. Imbavha. Magariro akaita ipapa ndeyechitsotsa. Haana kuina erection mutsotsu. Ndiye ane trouble yese iri kuitika munyika. Hamuna investor anouya.
chiziki chese zvezvari kuitudzisa zvese apana idofo iri munangwa gwa idofo inzwe maspeech yake ndekuchidzira vanhu kuti vanhu vaurane pamusana pako iwe tsotsiwe iwe nevana vako muri safe vana vamwana vopera kufa pamusana pako rwendo runotiropedzerana mazimbabwe budai panze chet nguva yacho inofanira kusvika iyo yekubuda panze mazitsotsai zinganyari kuparadza vana vese kushaya mushonga nemari muchiisa muhomwe dzenyu uri kuti zvese izvo zvinyararwe unonyepa mazimbabwe kwese kwamuri tarisai muone kuti zvinhu zvinochinja sei zvinhu zvinochinja kana vanhu vatsamwa everything will change majority yevanhu ndoinochinjisa zvinhu musanzwe zvezviri kutaurwa nematsotsi izvi kana makabatana chete maakuda kuti nyika yenyu itange kusenzwa nyika yenyu itange kuroranwa muzimbabwe tinoroorana kaizvo tichibvisirana mombe tichibvisirana pfuma nezvese how can we do that under this leadership yakaipa kudai tozviita chirudzi hakuna munhu achakwanisa kana kuroora unoroora mari yacho unoiwana kupi unoitora kupi munosvika kupi imimi musina kana chamuinacho mazimbabwe imi kupi muchinyeperwa nehoromba idzi matsotsa akatanga kubaimusani mabereko chini chakaintrodusa munangwagwa akapinda mupolitics as mese imi makumusapota musani maberekwa imi hapana chaakabuda nacho haana mbowina kana election kana one day enge achingoba kumashure kwetso nhasi unaakuzviti comrade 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 wekwana wangu wakagara kurusakawo vanhu vakarwa chavo vakafa man id aya matsotsa macriminal toro pfumo ise wenyika kugovana nefemiri yake achiisa vana ake achi madeputy minister che zvese izvozvo toda kuzvipunza toda kuzvipunza tisi kudzokera mumashure uri tsotsiwe wapaza musha wese vanhu vese vari kushupika pamusana pamapurisa ako mazimbabwe hatisina zvimwe zvatinotaura nevanhu ava tarisai kune vanhu vanoprotektwa vasingabvumirwe kusungwa makamboiona nyika yakadaro kupi inochengeta chijaji chiroya chiri kunzi chiroya concord lawyer whatever lawyer judge zvirana maraba zvaakumaniyeri 90s makambozviona kupi vanhu vese vavari kuchengeterwa kuti macrimes akasabude pachena nothing else hapana chimwe ndozvandoda kuti munzwe izvozvo toda kubva mucycle yakadaro toda kubva kurambo chitongwa nezvivanhu zvisina kana zvakambocontribute havana chavakacontributa they claim that vakakuunzirai nyika ipiko iyo nyika yacho vakanga vangodya vari vega maindividual ivavo vachivharisa zvinhu zvese hapana nyika yavakauya nayo kunze kwecorruption nekuponda kwavari kuita vanhu nhasi unovabuda pachena kuti vanoba vese kune vamwe vasingaende mumaprison vamwe vachizonzi vanoenda mumaprison hakuna kwazvinoenda izvi ndazvakangogara zviri zvekuba kubva 1980 zvechipati ichi tozviziya kaizvo havana kumboita zviri genuine vangosvika vachiba vanozomira sei nhasi mazimbabwens kusvikira mane hurumende isina vamukati hazvinake tikuutaurirai mazvese vakachaira kubaka whatever you do them vanoda choko muhomwe ndivekuba hazvisenze ndozvanoda ngokuisirai pachena hazvisenze zvine vava mukati hazvisenze kusvikira vatobva matsotsiwa ya how to remove them zviri kuitika kukinya izvi election haisenze kwavari vasungwa kudhara ka vanoziva kuti makatibvisa neerection murungotisunga anyway
Do pane problem. Vasungwa matsotsa, do pamgare gere munango gwane vano vako vaparadza nyika vachifamba free, vanozviziva. Will face music. Saka ndive kutosvikira mumba kutobata. Tiba under arrest muri matsotsa. Dozo dodiwa. Matsotsika. Zveze zvari kuita zviri iriga hana kuina election ari kuapoinda vanhu vake. Hana chaka uina munhu itsotsu. Zveze izvo zvedai mayuti mimi makachenjera muchiramba zvese izvo kuti putseke. Hauna kuina election iwe nyika ndiyedu nyika ndiyevanhu. Asingambosumudza musoro rutaoneswa nhamo nevapfana. Mayuti mimi ndimuchiri kumhanyaka. Nyika ndiyenyu iri kutambiswa iyi. Ya, Ruto kutoti ndikutsvagira mabasa zvokanzi too late hatichadi izvo zvari mastreet vatori chienda. Dimari dzenyika muchikunyeperwa nezvimatsotsi izvo. Ha? Kupi kwauno driver Rolls Royce kambani yako iri kupi mimi anasa kupwanyenge. Makambani enyu anopura vanhu 5-6,000 ari kupi to drive that standard of a car yauri kudrive. Mari dzese dzestate yezimbabwe dzamaabides muchiponda vamwanu just because yekuda kuti musvike pamari ipapo. Ndozvamakaita mese. Hakuna kunombowanikwa mari outside government muzimbabwe. Hamuna kambani iri kusenza. Makaona wese ane mari atoba mugovernment imomo. That's why they did all these bastards. Imodza ningi. It's either aba gold aba. Anything to do with Zimbabwe. Do vanhu vane mari ivavo. Chinyika chiri china president ari under my sanction. Economy industry is dead. Health system yakakorapisa kudhara. My roads is the same thing. Water system yakakorapisa kudhara. Then you tell me kuti unobva waita mamillions munyika yakadaro. Ine vanhu vese vakuto survive on 50p a day. Iwoni kwa chifama ne Rolls Royce imomo. Unangu wana kupi mari yache iwe. 90% of the population they are unemployed. Iwo vote driver Rolls Royce imomo. Where did you get the money? Sosi yako ndiye hii. Yaka ito tuzo kira iwe motikara yoru kira iwe. Waka chifabisa sei. Kubakao. Nekuponda, nekusafisa wamu wano kwa wakaita. We don't know, kutuzo shikai papa. Nda apana kana proof. Nda kutawara history imi mavechidi kimi. Na hii ya kageri Rhodesia kuma 69, aenda kujeru no chikiso, and tell us pa waka kumura mari. Titawara pa waka kumura mari kutuzo kira motu kwa waru kira yoi. Titawara, how much did you contribute kutex? Wakabadala takes mari iwe. Because motikari ya gorora zotikano. Chukira motikari ya kada iso. Unechimwe chini chino kupa mari. Iru contributor to the state. Tiratizi mari ya takes ya wakabadala. Avana vese vani. Iwa wa. Shandiru kutawara isu. Avana. Avana kana makamba na anora zotikano kubadala takes to the government. Kura zakuti. They are wealthy. Iri straight. Iri kuzo profeta. Kachimwe chini to the public. Apana. Angorivan beds are go famba my Rolls Royce from Norway. Mamba wana nyika yakada reach famba kupi. Kupi. Ezo kule mundo mamu my ndaka kutaura pa video yangu nezuro. Mutarise mndaka taura. Kule mundo wa ma discovery ma rover and dura akapakwa asina ma number plate ari kunza anopwa ma judge. Where is the money coming from? Yo vanhu asina ma drugs mu hospital. Titaurei, mara yacho iri kubva kupi yekutenga zvimotikari izvozvo uku kuku ma vana havana kana chavari kuwana kumahospital. Madzimai ane pamiri ari kushupika mumahospital. Hakuna kana maservice asi maakuita mudungu wemotikari dzakadarodzo. At the same time muri kutora dzimwe motikari dzikupuwa vanhu vese ava vanenge vachitamba zvakanaka pamberi pa president vachidi
kupiko kukunoranwa nyika marwana iwewe. Enzi mbudzi. Mbudzi makambona dzichisvika mari inosvika kuma 80 chakuti million. Ha? Yekutenga mbudzi. Vana ava ava. Musoro yavo yakazara mvura iyi. Avaimbofanirwa kusvika padhuze negovernment ndinogara nichikutaurirai. Vese. Inzwai paradza kwavanoita mari kwacho ikoko. Chese chavangovhura chete, it's a scheme of stealing money. Zvese zvavanenge vachiti project vanenge vatovhura mumwe mugwagwa wakura kumama mari yestate. Mari yacho yavari kuba manje imari yestate yavo munyika mavo. Mama atadza kudevelopa kana ivo kuti varapwe ivo in their own country vazvitadza. Then expect vanhu aivava kuti hanzi vanorana nyika vanoitaipi iyoyo. Kana ivo varwara vanotoenda somewhere kwazvo kuno get treatment. Asi vari kudamburana damburana mamillions esenyika. For 4 decades ndozvinge vachiitaka. And they won't stop. Kusvikira mwana weZimbabwe azopinda murodha aterera zvandiri kutaura izvi. Damatsotsi. From the way to go, matsotsi. Yeah. And haana havana kana nyadzi kana kunyara kana tsitsi havana. Because they havana tsitsi vasingame mamillions akadaro. Vachisiya mahospital asina chainacho. Ndirikutarangurira muZimbabwe ndiyo nguva yekutoti nyatsotarisira pamberi kuti kana mazvigona mapinda muindependence for good, Zimbabwe aizombofa yakaranwa nechimwe chidembo chakaita sevava. Zvimatsotsi izvi haikona yambozviteerera. Ezvino izvi zviri kutemba kuti zvigere ipapo because of the support of the army and the police force. Asi kana zvinhu zvaipa, army iyoyo inochinja chete. Kana zvinhu zvaitwa nemazvo mabuda vafana makawanda, vanochinja chete. Tarisai kwese kune maprotesta. Yeah. Army yacho iri kushupika as well. Mapurisa acho ari kushupika. Anotadza kuchinja nei? Ndoparovanwa kusvika politics dzekumusha. Chinjisai munhu wese kuti zvakaipa zviri kuitwa nematsotsaya. Hazviri zveparty izvi. Ndezvemunhu wese, zvine future yemunhu wese. Vanhu vari kubava. Vana afekta mwana wateacher. Vana afekta mwana wadoctor. Vana afekta mwana wamupurisa. Vana afekta mwana wamusoja. Vanhu ivava vamuri kuona vari kufamba nemamurois roisa. Ndo target yacho. Imi vari kuba mari yepublic ava. Saka ivo kumba kwako kuti kushaya mvura ndivava. Kuti magetsi emurodha asaoneke ndivava. Kuti mapotholes asaoneke ndivava. Vanhu vacho vari kutora mari yacho ivava. Toda kudzidzisana panapa kuti muzive kuti ndiri kubva kupi. Ndivava vecorruption ivava. Ndo vane mabasa ese vachitaura kuti sanction ivo vachiba mari. Ask them kuti kwamuri kuzofamba zvimatenda zvese zvavanopiwa zvese hapana anozoprovida maservisi hapana. Varikutora mari vodamburana. Ndozvinge vachiita all these years. Since Smith left. Hazvina kuzomboita normal food. Magetsi emarodha akabva aenda. Mvura yakabva aenda mudzimba. Magetsi anoenda every time. Mari yacho kudamburanwa kane vanhu ava. Ndakakutaurirai ndakati mari yenyika inokwana zvinhu zvese. Nemagrants evana ekumayunivhesiti zvese. Mari yacho yakanga iripo andarodhisha zvese. Ya, nemabhezari zvese hapana chakanchisipo. Hakusina zvese izvo zvakaenda kupi? Mari yacho inobiwa nematsotsiwa ese iwaya since vakajoina vese anotongonzizano. Makriminari. Havabvunzane kana chiparamendi chavo ndechekunokotsira. Havabvunzane kana one time havambofa vakabvunzana. Ndavese vanenge vane mhosva. Chiparamendi chiri pecho ndo chinofanira kutoparadzwa kana munanga wagwarova pasi. Haisi paramendi. Paramendi chaya haimboregera nyika ichivharwa kuvharwa zvinhu zvese kuparara kudai.
parliament isiri yemabootlickers airegere zvinhu zvichidzaro evakanetsana kudhara kuti zvamuri kuita zvakaipa izvi maakuvharisa pakati maakuvharisa pakati maakuvharisa pakati kana mudhara uyo dai asina kuzomboregerwa achisvika kwese kwaakasvikawo pati akasvika nekuti vanhu vese vangari mumashure make vese mafuck up hapana akachenjera kaura one vabva vamuregera achiita zvaanoda achigara mudego kunyika ichiparara nhasi muchaimutsaimuva kuti zigi zigi munomuzigi rekuita sei makaparadza zvinhu izvi kudhara hazvina chinombo hapana kana mari yamunointrodusa ichasenza muzimbabwe zero hazvisenze ndamakaparadza macornerstone eeconomy hapana chinosenza chinotongosenza kubva kwenyu nechizita chenyu ichi ndo zvinosenza zvatinoziva isu kubva kwenyu nechizita chenyu chinonzi zano mosiya zimbabwe iri free zvabva zvaita inobva yatanga kusenza nyika haidi kutombonzwa imi ya mugerepo by force cap ndiani anoda chipati chinonzi zano ichi iby force neyouth yedu yatiri kuedza kuinkareja kuti pindai murod hapana chamunomirira apa pindai murod takunzwa munyu akutaura zvine musoro pindai murod hapana chakumirira apa murwisana namunangwagwawe you are the only hope inokwanisa kubvisa zvinhu izvi mese makaungana mese makaungana muchiridza mapito muchidii muchidii anotiza itsotsiwe anotiza itsotsu munomuda tsotsu wei munyika imi muswera mutambisana kudhumana musoro nezvinhu zvisina basa havagone kutonga nyika full stop chinonzi zano pf havazivi chinonzi kutonga nyika they know nothing hapana chavanoziva matsotsi inzwai mhinduro dzake nzongoti anenge ataura chetomuponda ndo zvavanozeka zvekuponda izvozvo tikutaurira zuva nezuva kutoti mubude musaikoro yekutorwisana navo ava mumastreets zvaitwa kukenya izvi navo kutsvikira kukurutsa kusvikira zvaimbutswa bridji zvodzokeserwa kuachimwenekwa zvakakurira kuna kuzambia zvavo zvaita manje ndo zviri kudiwa apo hapana chimwe chinopfuura ichocho kunodiwa demonstration yakakura muzimbabwe kusvikira matsotsa ayaenda anozviti zanaya ndoauraya nyika ndoane zvese izvi tichazosangana pasecond half.